Nenzuro dzakati tichitaura pamusoro paJohani 1 kuti akanga ari munyika, uye kunyange nyika yakaitwa kubudikidza naye, nyika haina kumuziva. Akauya kuna avo vakanga vari vake, asi vokwake havana kumugamuchira. Asi kuna vose vakagamuchira, kuna avo vakatenda muzita rake, akavapa simba rokuti vave vana vaMwari, vana vasina kuberekwa neropa kana nokufunga kwomunhu kana nokuda kwomurume, asi vakaberekwa naMwari. Amen. Zvino zvatakave vana vaMwari kubudikidza naIshe wedu Jesu Kristu, takava vana veumambo. Asi rangarirai kuti nyangwe pakaita vana vakawanda veumambo, umambo ihwohwo hunongopiwa kumunhu mumwe chete. Ndiye aniko? Ndiye Ishe wedu Jesu Kristu. Asi zvinozoita avo vanenge vachimutevera, vanenge vakuda kuonekwawo kuti vanoda kuonekwawo seveumambo, vanopedzisira pakuita izvo zvakapfurikidza zvinenge zvichiitwa namambo. Dzimwe nguva mambo anotokanganiswa utongi hwake nehama dzake, dzinenge dzakuda kungotongawo nepasingatongeke. Panze pekuti vakudze mambo, vave pasi pemambo, ivo vakutonga nenzira dzavo, vachiita nehuori, vachiita zvinhu zvinonyangadza vanhu. Umambo hwemunhu uya hunozopedzisira hwasviba. Ndombiri ina Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Nokuda kwokuti isu nyange zvedu takaitwa vehumambo hwokudenga, kuzobata kwedu umambo hakuna kuzobuda zvakanaka. Kunoshoresa Mwari, kunoshoresa iye Ishe wedu Jesu Kristu. Uri kupanzwa? Asi umambo hwakanaka, nyange tinahwo, takauudzwa kunzi tinofanirwa kuita sei mubhaibheri. Nekuti Mwari haana kumbobvira atendera kuti Israeri iva namambo. Asi kuti vanhu vakazokumbira mambo, akavapa sekutaura kwavo. Vakanga voda kuziva maningi. Imba yaDhavhidhi, imba yaSauro, kwose uko hakuna mambo akambobuda akanga akanaka chaizvo. Vose vakanga pane chawaitowana, chawaitonyunyuta pamusoro pacho. Tisingataure kumanikidza kunenge kuchiita hama dzake kuna vanhuwo. Ngatitange nekuverenga umambo, tione kuti umambo hwakaita sei. Isu tina mambo mumwe chete. Naizvozvo ngatiregerei kuti kana takunzi navanhu ngatiite mambo, tobva tabvuma chinhu chatakafanirwa kuramba, nekuti mambo wedu ndiani? Ndiishe wedu Jesu Kristu. Iwe munhu unokwanisa kungoitawo president kana prime minister kana zvimwe zvinhu, uri muranda wavanhu, hauzi mambo kana wava president kana prime minister. Iyo tsika yeumambo ndiyo yatinofanirwa kuramba mukati menyika. Hakuna munhu mambo, vanhu vose vari pasi paIshe wedu Jesu Kristu. Zvino tichamwana kupiko wakanaka anotevedzera kuda kwaIshe wedu Jesu Kristu. Nekuti nyangwe navafundisi venyu vanofamba vachiparidza shoko, munoziva zvavanoita. Tisingataure zvedu vangori mupolitics chete, ava vatomboita kana nomumwe wavo. Todini? Kwanga kune vamwe vanhu vakanga vakakodzera kuita madzimambo, vaidiwa navanhu kuti vaite madzimambo, asi vakaramba chinzvimbo ichi. Vakaziva kuti aiwa, zvinhu izvi zvinobva kuna Mwari. Kuzoitawo vamwe vanotozvichemera nokuzvikumbirira nokuzvirombera kuti vagoita madzimambo. Asi tinongoziva kuti tinopedzisira tachema navo nguva dzose. Senguva dzose dzokutambudzika, zvikanzi vaIsraeri vakakumbira mambo, vakatsvaga munhu anovatungamirire kuti aite mambo pamusoro pavo, nokuda kwokutambudzika kwavo. Panguva iyi yavatongi 8, makaenda pana vatongi 8, makaverenga kubva pana vhesi 22 kusvika pana vhesi 24, munonzwa zvichinzi, zvino varume vaIsraeri vakati kuna Gidheoni, mutibate ushe imi nomwanakomana wenyu. Amen. Kutonzi nomwanakomana wenyu zvakutoreva kuti pakutodiwa mambo. Nomwanakomana wenyuwo. Amen. Umambo husingaperi. Nokuti makatiponesa pamaoko avaMidhiani. Muri kuzvinzwa?
Dambudziko ravo rakanga riri ravaMidhiani. Pavakabatana kuti varwise vaMidhiani, vachitungamirirwa naGidheoni, nekuti Gidheoni akanga arayirwa naMwari, vakafunga zvekumuita iye mambo. Vakanganwa Mwari atuma Gidheoni. Vakuda munhu wavanoona, munhu wavanotsvetsera kuti vaite close naye, kuti mangwana vagodya rifa renyika necorruption. Muri kuzvinzwa? Pane vamwe vanga vataisa pfungwa iyi mune vamwe. Imi munozviziva kunyika kwenyu kuti nyange makaisa president akanaka anopedzisira akanganiswa. Asi pane mamwe mapresident akangotongoipa kubva kare kare. Munozvinzwa? Havaninde kuudzwa nemunhu kunzi ipai, nokuti ma-intentions avo kubva pakutanga anenge akaipa. KuAfrica kuti tinozviziva nekuti munhu anosarudzwa kubva mubato rinenge richitonga. Bato rinenge richitonga munenge mune dzimwe nharadada dzinenge dzirimo dzisingaite zvakanaka, dzinenge dzichida kugara dzichimora nyika chete. Naizvozvo vakanzwa kuti pakuda kuiswa mumwe mambo anobva somewhere else, vanochema nokuda kwemhosva dzavo, nokuda kwekugara vachingoita neimpunity, vachingoita zvavo zvavanoda. Zvikanzi Gidheoni akati kwavari, ini handingakubatei ushe. Saka pavhesi 23, kunyange mwanakomana wangu haangakubatii ushe, Jehovha ndiye uchakubatai. Gidheoni akati kwavari, ndinoda kukumbira chinhu chimwe kwamuri. Mumwe nomumwe wenyu ngaandipe zvindori zvemhino zviri pakati pezvakapambwa zvake, nokuti vakanga vane zvindori zvemhino zvendarama, nokuti vakanga vari vaIshmaeri. Amen. Ndopatinoperera apo. Izvozvo zvindori zvemhino hatisi kupinda pazviri, asi iyo nyaya yekuti Gidheoni akaramba kuita ishe wavo. Akati nyange nomwanakomana wangu hangakubatei ushe, nokuti Mwari ndiye ishe wenyu. Dai kuti madzishe edu ose anopinda pachigaro, zvisinei kuti ndichifu wekumaraini here kana kuti ndichifu weupresidenti, dai vaizvininipisa vachiziva kuti Jesu ndiye muridzi wezvigaro, sezvazvinotaurwa pana Mapisarema 2. Timbokuverengai, verengerai here. Zvichinzi ndudzi dzinoitireiko bope, uye vanhu vanofungireiko zvisina maturo. Madzimambo enyika azvigadzirira, uye vabati vanoungana pamwe chete kuti vazorwa naJehovha. Amen. Uye kuti vazorwisa muzodziwa wake. Vanoti ngatidambure ngetani dzavo tigorasa mabote avo. Pane vamunoona here mukati menyika yedu vachiita zvakadaro? Kana munyika dzeAfrica pane vamunoona here? Kana kunyika dzeEurope, kana kuna America, pane dzimwe here nhunzva tunza dzinenge dzichiita izvozvo? Zvikanzi iye agere pachigaro choushe chokudenga anoseka, ishe anovadadira. Ipapo anovatuka mukutsamwa kwake, uye anovavhundusa muhasha dzake achiti, ndakagadza mambo wangu paZioni, gomo rangu dzvene. Ndichaparidza chirevo chaJehovha ndichiti, iye akati kwandiri, ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndave baba vako. Kumbira kwandiri, uye ndichaita kuti ndudzi dzive nhaka yako, migumo yenyika ive yako. Uchavatonga netsvimbo yesimbi, uchavaputsa kuita zvimedu sehari. Naizvozvo imi madzimambo, ngwarai munyeverwe, imi vabati venyika. Shumirai Jehovha nokutya, uye mufare nokudedera. Chodai mwanakomana kuti arege kutsamwa makazoparadzwa munzira yenyu, nokuti hasha dzake dzingakurumidza kumuka. Vakaropafadzwa vose vanovanda maari. Amen. Madzimambo namadzishe vanofanirwa kuzvingwarira, vachiziva kuti nyangwe napanyika ipano vanokwanisa kubviswa, havagari nokusingaperi. Ngavazvingwarire. Uyezve kuti kudenga kunonedza, kune agerepo achataura kuti imi maitonga vanhu zvisirizvo, maitonga vanhu vake zvisirizvo. Isuwo sevanhu vagere pachigaro chimwe chete naIshe uri Jesu Kristu, ngatiregerei kubata vanhu zvisizvo. Ngatitongoregerai kuita zvisizvo isu pachedu, nekuti tinoshandisa mbiri yaBaba, tinoshandisa mbiri yaIshe wedu Jesu Kristu, tinoshatisa zvose nyangwe namagwaro, tinoshatisa zvose nyangwe nemweya mutsvene. Muri kuzvinzwa? Ngatibate ushe uyu tichiziva kuti Ishe wedu akagarapo, isu tichizvininipisa zvakanyanyisa. Muri kupanzwa?
Vanhu dzimwe nguva vanotipesvedzera kuti tiite zvakaipa. Nyangwe uri mufundisi chaiye, nyangwe uri brother, nyangwe uri chii, unopinda kereke, wakaita chimwe chinhu chakanaka, vasikana vakuda kutanga kuuya pasi pehapwa dzako apo. Vanenge vari pedyo newe vachinenge vachiona kuti vanokwanisa kungoluma, vakutanga kukupesvedzera kuti uite chimwe chinhu. In the end, ushe hwako hunenge hwakasimbiswa nevakaita sei? Vakaipa. Uchagova ushe hwakanaka here? Ndo pauchazoti wapinda uzotanga kubvisa vose vaya vakanga vakuisa pachigaro. Zvinotinetsei hanti? Saka perpetuation yezvakaipa inoramba ichienderera mberi. Chinenge chatodiwa ndechekuti kana waonekwa wakarurama, vanhu vanoda kukuita mambo, iwe unotofanirwa kutanga wati sandukai imi muzvisandure kuti ndigova mambo wenyu. Nekuti nezvamuri izvi handingakwanisi kuita mambo wenyu. Ndinopedzisira ndapinda kugehena. Ndinopedzisira ndatsamwisana nani? naIshe wedu Jesu Kristu. Ndapedzisira ndazvidza Mwari nomwanakomana wake nomweya wake mutsvene. Ndinozotambura ndirini. Takaenda pana 1 Samuel 8 tinonzwawo nyaya yakanaka ipapo yekuti vaIsraeri zvavaigara zvakanaka munyika yavo vakatambanuka, vakanga vasina mambo, asi pakanga pane mumwe munhu wakanga wakagadzwa naMwari somutongi, asi chaizvo izvo akanga ari muprista aiteererwa navanhu. Tingati tinoda vaprista here kana vaprofita vamazuva ano? Zvinotinetsei? Nekuti nyangwe neshamwari dzavo navanowadzana navo munongoona zvavakaita. Murikuzvona. Takaenda pana 1 Samuel 8 verse 6 zvinonzi, asi pavakati tipei mambo kuti atitungamirire, izvo hazvina kufadza Samueri. Saka akanyengetera kuna Jehovha, uye Jehovha akamuudza kuti teererai zvose zvinotaura vanhu kwauri. Havana kuramba iwe, asi varamba ini samambo wavo. Amen. Saka pose patinogadza mumwe mambo, tinenge tichiramba Mwari. Pose patinogadza Ishe, takamupa mapowers akanyanyisa ekuti anozvisa pamusoro pavanhu, kwete kuti azvise pasi pavanhu. Tatokanganisana naMwari. Naizvozvo Cable 3 haingaenderere mberi yakaita sezvayakaita. Nekuti chatove chii? Nyangwe takanyarara tikati hatimo mazviri, tinenge tatokanganisira Mwari. Nekuti tatoregedza munhu uya achipinda pachigaro chakasimba. Tomboti isusu vanobva vasanduka kuva munhu akanaka chaizvo chaizvo, asi tiri guaranteed here kuti munhu achazovatsiva vabva pachigaro ipapo. Zvisinei kuti ari kubva kupi, anyoka sehohwa here, ari kubva kuruzevha here kana kukaroi uko, ari kubva kwamupandawana kana kuti ari kubva kurusitu uko, anozova mambo chaiye here, anozogara ipapo anenge akaita sei. Ndosaka pane constitution inoda kugadziriswa kuona kuti hapana vanhu vanochengeta vanhu vane huori here, vanoita kuti mapazi ehurumende apedzisire ave nehuori, nyika ikaora, vanhu vakatambudzika nokuchema nokugwesha kwavari kuita ikoko. Iyo nyaya yedu yekuda kurumbidza vanhu maningi, ngatisvipire mate mukakomba, tiregedze kudaro. Kana maona pane vanodaro, ibvai maita vhesas ivavo. Ndivo vanhu vakaipa vari kunyangadza nyika yedu. Verse 7. Jehovha akamuudza kuti teerera zvose zvinotaurwa navanhu kwauri. Havana kuramba iwe, asi varamba ini samambo wavo. Sezvavakaita kubva pazuva randakavabudisa muIjipita kusvikira nhasi, vachindisiya uye vachishumira vamwe vamwari, ndizvo zvavari kuita nokwauri. Zvinoteerera zvavanotaura, asi uvayambire zvakasimba uye uvazivise zvichaitwa namambo achavatonga. Amen. Pakapinda vaMugabe pachigaro, takati tafara isu, tava neani? Newedu wechitema agara ipapo. Dai 1980 yaidzokerwa, taidzokera kwairi.
totangisa futi. Vaivatsigira vane mhosva, vaivatsigira kunyanya mubato vane mhosva yakanyanyisisa, vaivatsigira mumakurukota vane mhosva yakanakisisa. Ndotonzwa kunzi vamwe vavo vari kuchema mazuva ano nekuti vapinda vamunangagwa. Pavakambozvisiya zvakadaro vaifunga kuti zvinozoita seiko mangwana, nokuti kare vakaudzwa navakuru vavo kunzi kare haagare ari kare, zvinhu zvinochinja. Isu ngatiisei muranda pachigaro ichi, hatiregerei kuisa vanhu vedzimba hura vanonetsa, vajaira maprivilege. Havatongorangarira kuti kune vanhu kunze uku. Munhu ari kubva kumuimba huru munomuona seiko? Munomuona namararamiro ake. Zvinotoreva kuti vanhu vaanowadzana navo vakaita sei saiye, uye zvinoziva kuti vanhu vakaita saiye vakaita sei ndo vazhinji vatiri kuchema navo. Iye angangoratidza kunge akanaka, asi hapana chakanaka chinobuda kubva mugehena. Zvikanzi zvinoteerera zvavanotaura, asi uvayambira zvakasimba uye uvazivise zvichaitwa namambo achavatonga. Chakambenge chambokonzera kuti vade mumwe mambo chii? Vade mambo chii? Zvikanzi vakanga vatarudza marudzi ose akanga akavapoteredza nenyika dzose dzakanga dzakavapoteredza, vakaona dzina mambo, vakati nesuwo esi vaIsraeri tingazoonekwa samabharansi, tinodawo mambo sezvakangoita mamwe marudzi ose. Vakangana kuti Mwari ndiye akanga avatungamirira kubva Igupta kuti vapinde munyika iyi, vakuda mambo anovatonga. Isu tinoti kwete, hatina madzimambo. Mambo watinaye ndiye mumwe chete, Ishe wedu Jesu Kristu ari kudenga, ndiye anotitungamirira. Watingatoisa pachinzvimbo chekunzi ndipresident kana prime minister, ndiye anozivana naIshe wedu Jesu Kristu, anotya Mwari. Takaisa zvimwe zvinyawe zvose izvi, hapana kwatinosvika. Hapana kwatinosvika. Ndoda kukuudzai type yamadzimambo atinokwanisa kuita mistake takaisa. Nekuti pane vamwe vakauya vachitinyengera vachiti the voice of the what is the voice of who? Asi zvakazodaro, takazozonzwa necorruption maningi ndo ari kubudirira zvakanyanya. Tikati haiwa vanhu vanovanemera vachachinja. Hongu tinoda kuti munhu wose achinje, aponeswe. Munhu achiita zvakanaka zvakarurama. Ko pane asingaregerere? Uyezve pane asingaregererwe here? Kana imi muchida kuregererwa, tangai maregerera. Ndozvandinoti kune vanenge vari munzvimbo dzekutonga, kana muchida kuitirwa tsitsi, tangai matarisa kuyaura kuri kuita vanhu, muvaitira tsitsi. Muri kuzvinzwa? Handi pana 2 Samuel 15 tonounza mumwe munhu ainyengera achida kuzoitwa mambo. Pane mumwe muchinda wakanga wakanakisa zvikuru, chiso chake chakanga chakanaka, zvikanzi chimiro chake chakanga chakanaka, achibva kuimba huru, ane mari, ane zvose. Zvikanzi mushure mechinguva, kubva pavhesi 1, Abhusaromu akazvigadzirira ngoro yamabhiza navarume 50 kuti vamhanye mberi kwake. Aimuka mangwanani achindomira parutivi rwenzira yaainanga pasuo reguta. Paaiti kana munhu akauya kuna mambo kuzotambirwa mhosva yake, Abhusaromu aimudana oti kwaari, ko iwe uri weguta ripi? Iye aipindura achiti, muranda wenyu anobva kuno rumwe rwamarudzi avaIsraeri. Ipapo Abhusaromu aizoti kwaari, tarira mashoko ako akanaka uye ndeechokwadi, asi hapana mumiririri wamambo anganzwe nyaya yako. Uye Abhusaromu aizoti, dai vaindiita zvavo mutongi munyika muno, zvaizoti munhu wose anenge ane chishemo kana nyaya aizouya kwandiri, uye ndaizoona kuti aitirwa zvakarurama. Amen. Mashoko ake akanga akanaka, aitapira souchi mukati meIsraeri.
Nyangwe zvavo vakanga vana mambo David, aitombonziwo munhu akanga akanaka. Vakaona zvaitaura Absalomu zvakapfuura zvaitwa namambo David. Kwete kuti mambo David anga akanaka, anga asina kunyatsonaka stereki. Pane zvimwewo zvaaita zvakaipa zvakanga zvisingadiwe navanhu, asi vaingoti ndimambo, zvinotoita sei? Vhesi 5, zvaizotizve kana munhu akaswedera kwaari akamupfugamira, Absalomu aimutambanudzira ruoko rwake, omubata uye omutsvoda. Absalomu aiitira izvi kuvaIsraeri vose vaiuya kuna mambo kuzotambirwa mhosva dzavo, nokudaro akaita kuti varume vose vomuIsraeri vamude. Amen. Yatigumire ipapo pavhesi 6. Zvikanzi waivatsvoda, zvikanzi waiona muIsraeri wose akanga ari munyika sehama yake. Akanga asina hama dzepedyo, asi munhu wose wakamuunza pedyo naye. Chinhu chisina kunaka here ichocho chingakopwe navatungamiriri vedu? Zvino zvamunoda kutanga matarisa kuti munhu uyu anobva kuimba yani. Zvamunoda kutanga matarisa kuti nyangwe nenzvimbo dzekutonga dzose, nyangwe neaid, nyangwe namabasa, nyangwe nezvimwe zvinhu zvose izvi, mukazadza hama dzenyu chete, zvinhu zvingafambe zvakanaka? Kana matodaro maavatongika vanoita sei? Vanopesana naIshe wedu Jesu Kristu. Nekuti Ishe wedu Jesu Kristu achasara asina hama dzake dziri papo, maisa dzenyu chete. Matopesana neumambo hwekudenga izi. Mashoko anenge akanaka achitaurwa navanhu. Tofunga kuti vanotida, tawana madzimambo chaiwo hatingaise. Kungovaisa chete. Munoona vakuronga mamwe madhiri asingaiti, vakuputika matama nekufuta, vakusimba nekuseri kwehuro. Muri kuzvinzwa here? Naizvozvo ndinotsiura imi pachenyu kuti zivai kuti muri vanhu veumambo hwekudenga. Ishe wedu Jesu Kristu akatikokorodza kuti tigare pachinzvimbo cheumambo pamwe chete naye, akatitsvoda, akatipfekedza zvakanaka. Tose isu takaitwa vaKristu, takaitwa isu vakaponeswa, vakadzikinurwa. Zvikanzi uya mutore chigaro pamwe chete neni, zvino tiri vanhu vakaita sei? Zvaasingagamuchire fufuro, ima hamufufure here? Muri kubata kusimudzirwa kwenyu sei? Muri vanhu vakarurama here, vane utsvene, vasingaite kuti umambo uhu hwatapinzwa pahuri husvorwe, huvengwe navanhu? Makereke enyu akamira sei? Mune kururama here? Muri vatsvene here? Namarelationships enyu amunoita nenyika akamira sei? Munoonekwa seavavo here vakasiyana nezvinoita nyika, asi vachiyemurwa nenyika? Hama vadiwa, nyangwe takakwiziridzwa, hazvireva kuti ndisu ana mupataki, ndisu tava nemato. Kuna Ishe ari kudenga anotonga. Isu uya tizvininipise, tisiye tsika dzose dzeuhipidzi, tisiyire makava neshumba dzinenge dzichirura. Tinyika munopedzisira makufunga kuti ichangosara yavo chete, isusu tadzingwa tose tabudiswa munyika, vakugara vega ivo nehama dzavo neshamwari dzavo. Hapasina pari sefu mukati menyika. Unongonzi bva ipapo, nyangwe minda yamadziteteguru enyu zvakungoparadzwa, nzizi dziri kungoparadzwa. Angofunga kuti anoda kuita tumadhora negoridhe, atouya ipapo akutopinda. Hakuna anomutsiura, zvinotongoitwa zvichienda mberi. Tiri vanakomana vaMwari vakaita sei? Zvamunoona zvinokunyangadzai zvose zvinoitwa nehurumende, zvinoitwa navatungamiri, imi munozviona sei mumaziso evanhu? Hamuna kufanana navo here? Ngatidzikamei, tizvitarisise mamiriro edu kuti takamira sei, tione patinokanganisa, tisandure. Zvikanzi mutsvode imi, chidzoserai tsvodings kune mwanakomana.
kuti aiwa imi Ishe ndimi munoziva chete, zvamunoda izvozvo ndo zvatichaita. Tichave semi, tigonzi tiri vaKristu vazvokwadi vanotevera Ishe wedu Jesu Kristu. Rinoranga riri zuva ra35 rokuverengwa kweOma. Hama dzangu, ndinoti chisarai. Maropafadzo edu anotiudza achiti tava namavhiki 5 tiri pachirongwa chokuverengwa kweOma. Naizvozvo tichiti makaropafadzwa imi Mwari Baba wedu ari kudenga, makatipa mitemo yenyu, makatirayirawo pamusoro pekuverengwa kweOma. Tava nevhiki 5 zokuverengwa kweOma. Tinotenda.